Chiri pano si chimbonzwawo nyaya iri pano. Handisi kunzwisisa rudo. Hapana kudanana, harusi rudo kana tichivanzirana. Kugara uchitsika tsika iwe, chiripo chaunovanza. Chisikana, buda pachena ndizive kwatakananga. Nezonditarira mumaziso, zvimwe ndingaone paumire chaipo. Hezvo, Beti, wakadokwana here iwewe? Ndidzo zvaungadoti mbinga manje idzi? Uri right here, mukadzi iwewe? Ehezve, bestie. E, bestie, uyu anonzi Sibaudo. Uyu imbinga yemuno muSodoma, and this one is his young brother anonzi Thanks Kanengo, and he's the one ari kuchata mangwana. Ha, mbinga yekudodiniko iwe? Itsotsiri ndiko kababa kekuba mari yangu aka. Ndadobva ndakaziva. Imama imi, munapota muchikwana, manzwaka? Munoti ndakaba mari yenyu inini, ndokuziyirai kupi? E, mundinyare, manzwaka? Ha, shit, ndiwe iwe unodofunga kuti ndikatadza kudo kuziva here inini? Beti, idzi hadzisi mbinga idzi. Ndadotambisa fiyo yedu apa mahara. Usafunga kuti kana yepeturu yatadouyisa inobuda apa. Itsotsi iri, Beti. Ii, nhai Sibaudo, ichokwadi here chiri kutaurwa ichi? Inzwa migration sha. Shut up, itsotsi iri. Iwe Sibnet, sandi wakadondibira mari yangu 15,000 here iwe, yandaiva ndasevha makore 3 ose, uchiti kwai unodotengesa mastendi? Uri mbinga yekupi kwacho iwe, he? Haa, bamudiki ka, aino kuti ndati tiri kufanira ka kumbofurwa nemhepo tiine nzenza ka, but haa, hakuna nzenza dzakadai. Nyangwe ndikadoi ndiri nzenza, handidoiti nzenza yemunhu akaita sewe ini. Haa mukoma, kadhiri kakafaka. Handiti the only reason yebachelors party ndeyekuti vanhu vafare here, vanakirwa? Manje type yenzenza dzakadai so dzinonega idzi kaidzi bo here? Haa, kana hazviite, bamudiki. Zvitori nani katiende hedu ka kuna na Pressure Center uku, tonoonaka kuti tinganhonga chii nechiika. Haa, nekuti hapana zvatingaita, bamudiki. Haa, nemiwo mukoma munatwo imi ye, mungatoti mabhebhi waya, vanhu vane mikaka yakadonha kudai so? Haa, no man, hazviite. Ii, zvamusina mukanwa nhaimi vanhu imi. Sibi, ndo zvavakuita nhai? Haa Beti shamwari, inga unonoziva ka kuti kutamba tinotamba hedu ka, but haa, iyi haiitei. Shuwa wangauya nemunhu anenge ari kurwara kudai so uyu? Haa, no, handei, bamudiki. Enda iwe, wakadoita raki kuti wakadoidzosa mari yangu iyoyo. Ndaida kukunyudza iwe. Asi kana wari so wanhu ndikapfekera chidosomire changu chiyamewo shomori kuti wangandiseke. Ii, nhaiwe, unopenga here wewe? Shuwa dhangali panenge pakazara vanhu kudaro ipapo, unopenga asi? Aiwa babhebhi, ini ndiri MC bakani, saka izvo ndinenge ndirika zvinofanira kundoratidza zvega kuti awa ndiwawo. Zvoti kana mapitsi yangu yonyama yakuuyaka, vanofanira kuita kuzadza zibhapfu rese ronyama kuti nde. Unoziva mazuva takatanga kugara tese ndaisitoti uri muyera shumba kaini, nekuti madiro ako nyama, murume wangu ka, ii, haari serious. Ndakatozoshamisika wakundiudza kuti uri mukuru wambwa kaini. Ko vakuwasha vakasauya nhaiwe, nemaganzi vari kuita sisi vako, vanonyarira pai nhaiwe? Watanda kawo shomori. Ii iwe, usade kuita sekunge usiri kuona kuti sisi vako vane dzungu, wanzwaka? Kana vaine dzungu, vane dzungu chete. Usatombode kuvareverera zvako. Matukiro avai kuita musi weroora uye kunge uri mwana mudiki, vachionererwa netuvakwasha twakauya kuzoroora nemari yemadhiri atinodyira vatenderi kuchechi uku, hede. Haa, dzaashanjeka idzo. Handiti akazvara here matsabidi? Ndosaka akudya. Isu takazvarei? Ndosaka painanda kuti kamuzvara mwana mbodzi musikana iyo kwakuti tana kuramba. Hasha, nditori nani hangu ndisina mwana musikana, kwete Bridget anozivikanwa nekuchinjaniswa nemunhu wese muSodhoma munomu. Ndiye onzi akuroorwa, ndosaka mari yacho yakazobiwa nawo shomole. Hede, anombozviri here mwana wangu zvivakwasha asina kurongeka? Asi ndiwo wakatomutuma kani kuya koba mari yewanhu? Ko ukazwikwa neuchireketa zvinhu zvisvipa izvozvo, unozotodini? Gogoredza muromo wako iwawo shomori, wazwa? Haa iwe, hakusi kuti tine jealous kana kuti chii, but ii, tete matsabidi vanozvinzwa. Hanzi kuri kuuya kuzoimba Maititi. Ye, chigudo chihomuhomu chiri kutoburiswa mujeri chobva chauya kuzoridza. Manje dai magetsi akabva aenda kuhoo kune muchato wachona ikoko, jenareta racho robva rafuma rakafa, tione kuti vanodadira kupi. Iyo nyongono yakoyo, siyana nozvinya zvako izvozvo, wazwa? Iye tetekerei wadzimai kuti mangwani ya ndikaimba vhara munyondo kuti vanhu vangafare. Pano chakanyangara chiri ipapo. Hameno iwe, murume mukuru uchiri tekiteki nezvisongu zvako zvinobhowa chete. Ii, kurai vasikana, wamuri kuda kunonyadzisa kune vanhu ikoko ndiani? Iwe anonyadzisa mbani? Ndino bring bring bakani, hauzive ba bring bring things. Iwe pauri kuita shanje uchitora zvinya zvako zvomuro izvo, wambozwa tichireketa futi? Unonyaya yako iyo ndakakuchengetera. Ndireke zvangu ini, ndikudaba zvokutaura. Tetekera kamu, ndakuda kuimba manje iyo ndichavhura nayo. Ndakaboyehwa basa papurazi paishanda bamukuru wangu, vhara munyondo. Ndakapuhwa basa rokuchera matapiri anenge yaibva, vhara munyondo. Saka vhara munyondo. Vhara munyondo, vhara munyondo, zvisaonekwe kuti tambopfuura pano. Ah, shut up uko. Chisongu chako ichocho chiri kuita kunonzi kundibhowa. Asi mboninyepaiwo shomori. Kutorema kwangu chaiko somurume. Munotomba kuzwawo here imi mumba muno? Kana tikugarira henyu kuti kumba kwenyu koka kuri vanhu kuendera ba. Yezvo, ko zvabva kupiko izvozvo nhaiwe? Wakakwana? Musi unoyu ndada kubata kudande waidaba, waita kuti tana kuramba. Handiti wakatozobvuma ipo ndada kurawo shomore pai. Wapedza, tichindotanda chete foni yako kwakurira. Kwakutombodairako foni yakoyo, ini chiti ndikufirira. Hawarume soka. Iwe ndisiye uko. Rega ndimhanye ndinotarisa foni yangu pachaji. Aka kasikazonyanya kuita kadiki here aka. Bee anozofunga kuti pamwe ndiri loose or something. Ndochinja here ndipfeke refi? But no, he must know kuti I'm an uptown woman. Handiti anzi namama murume achikuona kudai anofanira kubva atonzwa kuda ega here? Yii, atouya Bee. But misikanzwa kai yandiri kuda kuita. Senge samama wakabva wakasika kudzoka ndozoita sei nemanyariro anoita thanks ayi. Ndoita seiko? Ah, hameno. Rega ndimuvhurire tongoita fast obva aenda hake. I can't wait for tomorrow ini ah. Iwe, iwe, unoti tiri ana bhee vako here isusu, he? Ungaita ana bhee vakanaka sesu kudai so here iwewe, he? Hashi baba, ndozvatawirirana here izvozvo? Hoo zviye, iles vibes zve handitika? Haa igingiri gingiri. Ko maswera seiko nhai amai mufundisi? Sekuru Oshomole newe Rasta unonzi ani zviye? Chigamba. Muri kudei panapa? Haa zita ndichikombera amaika kana kungoti chikombera chimabhebhi chete chete maiziya e kana kungoti triple C ka takaenda maiziya ka kana kungoti C triple futi zvese zvinongoita maibata. Shut up uko iwe. Mazizino ako akakura kunge embiti. Uri kudei pano? Matokanganwa zvamakabva kuita apa. Sekuru Oshomole, so you still have the guts to show up here after you stole my dowry money. Woya muzukuru, haa paive pakabhaizika weziya. Pakafamba type yasatani zvekutodaro muzukuru. Haa sorry mabridjoza. Sorry kazi kazi. Eh, it's fine. Sorry yako handinei nayo ini. Just go away guys. I'm waiting for Bear. Sekuru Oshomole, I never wish to see you again. Ehe zveka nhai mufundisi iro shoko ramataura rariyaka ndorandibaya manje ndaakutonzwa kuda kutochema kaini ee munoziva here pakataurwa netype yebhaibheri paipayaka ee mai mufundisi pekutika munhu akakurova rimwe dama chibva wangomupa rimwe futi dama maiziya saka ipapa mai mufundisi kutongoti tatongokurova ichi ee tatongokurova idamaka handiti maibata here nhai sistren Ehe, kuda kuti wasara kanga 77. Ka 77 mwana wanhomba. Ah sorry, ka 77 mai kanenge to be. Matokura ana mabridge. Uchangoziva here paipa pata. Iwe shut up uko. Zifesi rakakwidzimba. If I knew that it was the two of you, do you think I was even going to open this door? Never. I was not going to mfungenyi. Ah sorry ana mabridge mana. Inga munonamata wani mugengo wangu. Apa tatongokumbirwa sevanhu yehama Bridget muzukuru wangu. Unoziva here kuti mhodzi yako nedharakeni yangu ndibhuna bhuu kudai so. Zvepapo ini newe ka titori ne one type yeblood weziya. Unoziva mumapa umaona revenge angu muka nemaayota mangu. Ndotonzwa kuti same type yeropa rine chimhanya momoka neyako mabridge. Same same. Saka chinzwa. Hayi bvai apa. I don't want to see you here again. And kumuchato kwangu hamusi kutomboda kuonekwa zvamuchose manzwaka. Don't even try it. We hire tight security. Makaonekwa hameno henyu. Hanzi kuri kuya sniper nesecurity company yacho. Saka munopfurwa mukatifira uko. Haa madoko apa hapana kwatiri kuenda ngatiti dhaka mufana wami. Saka mabridge watoramba? Eh ndaramba. Ibvai pano tione ibvai. Ibvai. Ya pakaipa. Ngatiti dhachi baba. Eh, ko makaroni achanga ari kwere nhai kusaidhi uku. Imi mazivanhu imi. Ibvai pano tione. Pandaiti rudo ndikuratidze ndichimiramira kuzama ndikufadze baba nama ndivazivise ndiye muro achatsvaira ruvanze panguva idzodzo waitofunga mumwe panguva idzodzo Roger, Roger, Twin David to command. This officer Makara reporting from a sniper position handitika. Eh, amaika, musacheka. Ndikuona wese ari kupinda nekubuda mukati momo handiti. Chero even beteka. Rese richapinda nekubuda eh, ndinge ndichiriona. Eh, gara zviya handiti makati eh, muchanudza answer yangu after muchaita handiti.